Hakuna munhu waMwari anonyimwa mwana mukomana naMwari. That has never happened. Don't talk about Ezekiel Jr. now. We all know that he could not amount to a son. If Ezekiel Guti was a man of God, he should have married another woman capable of giving him sons. What stopped Guti from marrying another woman was not holiness. It was imbecility that is based on ignorance of the law of God. It was area. Really perversani. Some of these things are very sensitive, and I'll say them. I'm the only person who can say anything without fear. Yo, it's a GoK TV, right? That's your no favorite channel started from today. Boom! 5,000 subscribers, guys. 5,000 subscribers. Just imagine, guys. Jesus fed 5,000 men. And on 5,000 I would promise you guys, guys. Guys, Baspaka, guys, you are nothing without me. Ayo. I'm nothing without you. Anyway, guys, thank you so much. I'm gonna see pizza, guys. Makaipa. But in Zwaikanya, guys, Nyanda Iwompe. It is very sensitive because Chinoraza Nya is very sensitive. Naja with video Rachona Apostle Chiwenga very delete pa channel yao, so you're never gonna find this video. You are gonna find it here with me, and I'm giving you the full video Rachona, whereby he's talking about ZAOGA and stuff. Why am I saying full video? Because I have noticed the Kune journalist and poster, so some parts whereby Apostle Chiwenga vanga vachitaura zvinhu nyaso batika ndobva siya maparts whereby Apostle Chiwenga vanotonge like dziri kutenderera so. Because pandamboriona video I was like, Apostle Chiwenga, how come? Then when tazoenda kuma archives edu kune ma videos achona, then we realized that no, pane manga ma videos are missing panapa. So let us post this video so that people can get the full idea of what was being said by Apostle Chiwenga without any filter or kumonyongora kumanipulate video. So here is the full video, guys. I'm now giving it to you. Kanosatwa subscriber, please do subscribe. The reason why it's now on 5,000 is just a subscriber, man. Tichiruda obo. Apinda mzana and my kid. So let's get into the video and hear kuti Apostle varikutukudi. Believers and the people of ZAOGA, I have a question, and please, before you get angry with me, just be civil for once and listen to the question and then answer it. If you want to insult Chiwenga, please go ahead, but I ask of one thing. Answer my question first. What is what benefit does the church receive when an apostle is ordained into an archbishop? Chinobuda, chishinu, chibereko, chinobatsira kereke. Chatingaitire dare rekuti tinotora munhu anotonzi apostle kare tomita archbishop. Kana azogadzwa akaita archbishop, chechi inowanei benefit inobuda muna archbishop inonzi? Question number 1. Question number 2, ndiani mumwe akambowana benefit iyoyo ari mumagwaro?
saka mubhaibheri hamuna archbishop. Yes. Murume anonzi Guti wakagadzwa naEzekiel Guti kuti ave maapostora. Ndokubva azonzi ndiye akutungamira ZAOGA kubva pakushayika kwakaita Ezekiel Guti. Izvozvo zvega zvakanga zvagara zviri zvinhu zvinoda kuti zvionekwe kuti hazvisi zvaMwari. Iyi haisi continuity yekereke yaMwari. I-continuity, i-succession arrangement ye-family business. Okay guys, I need to ask a question. Ndambotaura kuti handisikuenda kuside rekupikisa oro rekutsigira. I'm just gonna ask a question yekuti kana chinhu chisimo mubhaibheri isu vanhu hatichabvumidzwa here kuchiita muchechi. You answer me in the comment section. Guti is not pursuing the continuity of the Church of God. He is pursuing the stability of a family business. Yes. Called ZAOGA. We said it. Mwari haangambopererwa nevaranda zvekupedzesera tora muzukuru kana mwana waatete kuti hanzi ndiye anotungamira kereke, kana kuti mwana wemunin'ina kana mwana wemukoma. Iyi nyaya yakakosha. Ndoda kuti vanhu veZAOGA musandigumbukiire, ndiri kutobvunza zvakakosha. Wakanga ari Archbishop wepaAntioch ndiani? Wakanga ari Archbishop paCorinthe ndiani? Who was the Archbishop at Corinth? Who was the Archbishop at Ephesus? Who was the Archbishop at Jerusalem? What is the benefit of promoting an apostle into an archbishop? Zvaakagadzwa kuita Archbishop Guti, maZAOGA vachawanei? Chichabva kuna Mwari chaakanga asingagone kuvapa ari apostle chavaakuwana zvaava archbishop. Takaona amai Guti vachigadza Guti kuti ave archbishop, ndaivo mai Guti ndi archbishop. Kutanga ari ni munhurume achigadzwa nemunhukadzi. Iro ziheti iro riya riri pavhesani. Vana ndeupi akasiya mwana wake ari kuAmerica? Is it Kenneth Hagins? There is an American pastor who died and left his son who is running the church. Can't remember offhand. Why some of these things are very sensitive, and I'll say them. I'm the only person who can say anything without fear. Yes. I died a long time ago. If I died this time, it would be an inconsequential death. You know, a person like me who has died so many times, you can't tell me that you will die. I died already. So I am someone who cannot be intimidated anymore. Yes. Listen to me. If Ezekiel Guti was a man of God, he should have married another woman capable of giving him sons. What stopped Guti from marrying another woman was not holiness. It was imbecility that is based on ignorance of the law of God. Okay guys, zvanzi if Ezekiel Guti was a man of God, vaifana kurora mumwe mukadzi voita mwana mukomana. Like I said, I'm going to be asking questions. Ndoda kubvunza kuti kurora mwe mukadzi nekuita mwana mukomana zvine relationship here nekunzi uri munhu waMwari? Because pane vamwe vanhu vasina kutombobvira vatomborora in the first place vakatoita vana. So how
is this a clear reflection yekuti hapana kuitwa mwana mukomana, so haasi munhu waMwari? Let's answer that in the comment section. Hakuna munhu waMwari anonyimwa mwana mukomana naMwari. That has never happened. Don't talk about Ezekiel Jr. now. We all know that he could not amount to a son. There is no true man of God whom God would deny a son. Yes. Kutoshaya mwana mukomana kwa Guti isaini yekuti wanga akatukwa naMwari. Uye kuti wakanga achitya Yuna. And iko kupusa iko kuya kunoonekwa nepatasvika apa. Pekuti shasha haisisipo. Mwana mukomana anokwanisa kupfuurira mberi nebusiness. Hapana. Vanasikana sezvatakambotavura kare vanoenda, hatunoita daro. Kutora Joero uyu kushayiwa mwana mukomana pamba. Dai Gutanga ine mwana mukomana, I can promise you, ndiye angadai akasara neZAOGA. Yes. Zvekuti Yuna anakupa Guti mwana mukomana haisi coincidence. Haisi coincidence. Vakatowanda vanhu vakadaro. Zuro izvezvi synagogue Church of All Nations iri kutungamirirwa namama enyayo yatiri kutaura. But kokana vari kutaura chokwadi, guys. Yes, because we can say hapana relationship yekuti munhu aconceive mwana mukomana in reference to him being a man of God or not. But what if he's telling the truth? Pane zvinoitika so. Ende hazvireve kuti ane mwana mukomana ari holy. Aiwa, asizvo zvazvinoreva. Asi tiri kungotaura bedzi kuti humwe urombe hunodarika mwero. Saka izvezvizvi muri kufunga kuti dai Guti wakanga aroora mukadzi anogona kuzvara mwana mukomana, aenda kuHadesi Guti nenhau yemukadzi anomitira mwana mukomana, aida kupuruvha kuti akarurama nekugara nemukadzi wani asingagoni kuzvara mwana mukomana. Saka Guti anga akarurama kudarika Jakobho. Saka Guti anga akarurama kudarika Dhavhidhi. Saka ari pavhesi ani Guti? Ane vhesi Guti inotaura kuti ari pamwoyo paMwari. Dhavhidhi anga ine vanakomana 19 kaiwe. Kwete 2 aiwa. 19 sons. Yes. Nevakadzi vanga 6. Yes. Saka David anga ine 6 madzimai. Yes. Guti anga ine 1. Mubvunzo ndewekuti, is Guti more holy than David? Yeah. Jesu ndokubva auya zvikanzi naMwari wauya kuzogara pachigaro chababa vake Dhavhidhi. Yes. Vanga vakarurama. Amen. The Bible recognizes the holiness of David, who had more than 6 wives. Yes. So we are not advocating for many to have many sons. We are simply saying, of the increase of their confusion, there will be no end. An apostle who then graduates to become an archbishop. Confusion. Uda kuenda kupi? Uda kuachiva chi? Chakatadzisa Paulo kuita graduation yake chi? Kuti avewo archbishop
of all the churches of the Gentiles. Saka kana Archbishop uchida heti ko apostle haudiwo here heti, because Archbishop haungakure kudarika apostle ka. Nekuti Jesu haana kumbogadza kana one muarchbishop kana one bishop. Jesu akagadza vaapostора akasiya chechi mumaoko mevaapostора. Yes. Kureva kuti Jesu akatrusta maapostles. Yes. Haana kutrusta maarchbishop. Yes. What is this? Is this a promotion? It wonders. It makes us to wonder. We said it now that this is confusion. Yes. These guys have no idea about the work of God. Now I'm sitting here. Today is 1 February 2026. Yes. ZAOGA is going to split. Yes. Put these words into your library. One day we'll be sitting here. It's going to split. Yeah. Because it's a business. Yes. But it is a dubious business that is making one family rich at the expense of every other family which has labored over the years to get the business afloat. Yes. So there are people senior in that business who are not happy. Yes. They may try to contain the explosion, but it is no longer avoidable. Haisi chechi ZAOGA takaipinda hatonyatsokutaurira zvakanyatsojeka. Ndara hapana kana chaizikanwa kana one. Actually, in the process of time, honest people shall come out and expose the fraud that was done in ZAOGA concerning the so-called books that were written by the so-called Archbishop, Apostle, and Servant of God. Was Guti intellectually competent to write books? Of the books that are allegedly written by Guti, how many did he actually write? Yeah. I listened to him and I read those books. The man could not construct one complete sentence that was grammatically correct. How did he manage to write books? Yeah. Okay, guys, this is it. This is the video whereby Apostle Chiwenga was asking my critical questions. ZAOGA. What I wanna tell people vari panapa right now ndeyekuti last time ndakaisa video renhau virginity Chiwenga versus Makandwa, and there are some other times whereby I disagreed with Apostle Chiwenga. I want you to know one thing. Channel ine isati yakura kuitira kuti kana paine zvavo vanenge vachida ku-unsubscribe handitika vagara va-unsubscribe tigare tafamba nevanoda kufamba navo, because I've realized kuti pane vanhu vakazenge vaku-unsubscribe vakundituka. Apostle Chiwenga 1 anditi munhu WaMwari haazi Mwari anditika. Secondly, this channel doesn't belong to Apostle Chiwenga. So if I disagree nepoint yavanenge vapa anditi handione chinotsamwisa munhu pakadaro, whereby you start attacking me, hatimukuzviona. Isusu tinotevera Mwari, hatitevere a man of God. No man of God is perfect. Yes, we understand Apostle Chiwenga
he's preaching the word ratiri kutofarirawo kana neniwo ndinorifarira, but pane certain times whereby I don't disagree and with how he will be presenting matters ake. So if I point out those issues, and it doesn't mean kuti I am against God. Mumwe munhu akasvika pakundibvunza kuti naiwe, whose side are you on? No, I am not on the side of Apostle Chiwenga. I am not on the side of Prophet Makandiwa. I am not on the side of Prophet Hubert Angel. I am on the side of God KTV, the side whereby we analyze my sermons without favoritism. Tinongo analyze, tongoona kuti is it up to God's standards, or is it promoting zvakanaka mukurarama. So nhasi ndambokupaiwo imimi mandate, analyze imimi comment section chimbo analyze imimi timbonzwa kuti munoti kudii, then we start from there. Anditi muri kuzviona because vanhu muri kuita problem whereby muri kutevera vanhu vaMwari, hamusi kutevera Mwari, to such an extent whereby machurches enyaya akutonge ma-political parties. Akutonge ma-political parties. So I'm gonna ask you these questions, which I want you to answer in the comment section. 1. Munhu waMwari Ezekiel Guti, kuti vanzi munhu waMwari vanofanira kunge vaine mwana mukomana here, zviri kuenderana here zvinhu izvozvo. 2. Chinhu kana chisimo mubhaibheri kureva kuti hachiitwe here, because pataurwa nyaya yemaziheti, pakanzi maziheti anga arimo here mubhaibheri anga. Chinhu kana chisimo mubhaibheri hachina munhu wachiri kumbokuvadza. Zvikureva kuti hachichaitwa here. It's a question that you need to answer. Ndaikona kumapindura, but vanhu manje mune kamwe hypocrisy kamunako, so whereby we are trying to free you from this hypocrisy. I've realized something about a Christian. A Christian munhu akarara, whereby ukamumutsa like this, the first thing anomuka achikupopotera. Uri kundimutsirei. Ndo zvinoitika panapa. Guys, let it be known, this channel hatitevere munhu, tinotevera Mwari as a whole. Apostle Chiwenga vakacriticizwa, don't get angry. Taura about my facts. Usasvike pakuva angry or unsubscribe. What are you doing? What are you doing? Are you free-minded or you are enslaved by the teachings of somebody else? We are here to free your mind. And that's why Jesus came. Jesus aka crucified nemagwaro aya, guys. The people who crucified Jesus were using the scriptures. A blasphemer adai. Pavaita blasphemer pepe. Vaita blasphemer according to what? To the scriptures. Ndoma scriptures acho akaoraiwa Jesu. Ende ndoma scriptures acho namuri kushandisirwa kuparidzirwa. So human mind still needs redemption from even the scriptures itself. So isustouya manje, we analyze how it's being presented to you. We tell you, unotsamwa. Hiyazvite hawo atake munhu. I'm not attacking Apostle Chiwenga. I'm simply asking what he's saying, kuti is it correct or not? Unazona? The same thing chaitwa kuna Makandiwa, unofara. Unofarei. Ukaona Makandiwa achiatakwa, if he is not your man of God, anditika. Ukaona achiatakwa in a wrong way, you got the right to ask kuti, why are you attacking him in this way, in this way, in this way? Why? Because uri kuside raMwari. Machurches enyu are political parties. Political parties. To such an extent whereby vanhu vaMwari tichida kuvafadza nekuvaudza kuti tinoteerera mharidzo dzenyu chete. That's hypocrisy, guys.
ini ndinoteerera mharidzo dzemunhu wese pandinotokuunzira mharidzo yaprofeti Makandiwa. It means ndapinda chechi yaprofeti Makandiwa. Anazvona Prophet Makandiwa vakatomira apo vakati vana vangu ndevapi, tinotongosimudzawo maoko. VaChiwenga vakamira apo vakati vana vangu ndevapi, tinotongosimudzawo maoko. Anozvona because tine mamwe ma-questions and hatirambidzwe kubvunza. Musatete tiomerwe nekubvunza. Zvafana naApostle Chiwenga. Can ask kuti Apostle Chiwenga kana vachinzi amai vakaroora mukadzi muchechi, amai vanenge vari chii? Mukadzi waApostle Chiwenga anenge achinzi ani? Because Apostle Chiwenga vari kunzi amai, saka Apostle Chiwenga vakaroora mukadzi wavo anenge ari amai vechechi, anofanira kunzi chii mukadzi yeye? But if you ask some questions, mwe munhu autofeel unge like auda kungomhanyira ku unsubscribe. Let's be freed from the mind yekuti anzi chechi yedu, bhaibheri redu, everything scripture. What God said 2000 years ago, ko Mwari ari kuti kudii nhasi? How can we believe in a God that said his word 2000 years ago? Like vanhu ivavo aitaura navo futi reference from 2000 years ago. Bible rakanyorwa from Moses. From Adam to Moses apa Mwari aifamba nevanhu sei? Inini manje ndini ndofamba naMwari akataura kudhara manje. Uyo akakwira Mount Sinai kaAbraham akataura naMwari first hand information. Inini manje ndongonzi ivhura magwaro. Zvakataurwa naMwari izvozvo. How is that possible? Ndo ma-questions, ndo zvinhu zvatenge tichikuudzai, trying to free. Yes, Apostle Chiwenga vanoziva magwaro. But you have to understand kuti magwaro iyayo akacrucifya Mwanakomana waMwari. You have to understand kuti hazvese zvese zviri mumagwaro zvatine tichifanira kuita. You have to understand that. If questions like that akareizwa in favor of Apostle Chiwenga or against Apostle Chiwenga, you don't have to be angry. You just have to present my facts. Chete ndo zvinoita munhu akangwara ane freedom. Jesu ndo zvinhu zvaakauya kuzoita. Ndosakaona Jesu akaopena Bible if not once or twice. Pandakamuona achiopena Bible pana Isaiah achiprovira vanhu ndini Messiah wacho auya wamanga makamirira. Jesus preached according to the Holy Spirit. Ndosaka akatanga anobhabhatidzwa mweya mutsvene akaburuka paari and he started preaching the gospel. But inini ndikanzi ndaita chinhu chisimo mubhaibheri munotange muchandiuraya panapa. But Jesu, he preached outside of the Bible. Ranga ririko mazuva ayo the Old Testament. Haana kutanga kuti vhurai Isaiah, vhurai mabooks aMozisi, tiparidze, tinotenda Mwari nekuverenga kweshoko rake. He never did that. Inini, who am I whereby you have to enslave under the word or the scriptures of the book of the Bible? Where am I? Handina freedom ere yekufamba naMwari ndichitaura naye from the first hand information. Whereby munosay kuti Mwari right now anongotaura nevanhu through only the scriptures. What changed? Zvimwe zvezvinhu zvatete tinchingovhurana maziso, guys. So nhasi I'm not gonna favor this video. I'm not gonna criticize this video. Imimi chimbouyai nezvenyu zvamutaura. Mavanzwa Apostle Chiwenga. He said many things, many sensitive things about this, whereby I was gonna point out kuti here and here and here and here and here pagonekwa apa hapana. Imimi chimbouyai comment section timboona kuti munoti kudii. My name is God K and this is God K TV. I will see you on the next video. Peace.